wakati uya netrina yako unoiita urega yoma nganga iri kubhoera ipeni zvaingangacho ipeni bhoita sei kana yaoma umedura chimedu yanacho neresi daukubvisa nyoro dzawakaiswa ndizoroi obva ndaenda nazo vakandicheka vaindicheka nyora mumaoko nemumakumbo nemumapendiketo vachikisa dhodhi rere nekudzana vachisa mushonga vakasangana nedhodhi zvakanga zvasara zvacho ndobva vati unonoshandisa kubika nekuisa mumba vanamaina saka vanhu vese vakatodya dhodhi pamusha wese nanamaina vatodidyawo futi nemurume wavo futi samadya dhodhi zvakapera zvaitowedzera kwamuna kudzokera here kumanga kunoti kwa hazvina kuita sei upa futi zvimwe futi taurisai ndakangotya kuti vanogona ndowedzera futi zvimwe saka pane zvimwe hapana zvinhu zvamakafunga kuti zvamakamboitutswa nevanhu ivavo zvamunotoziva zvamaita imimi kozoya pane kumwe futi kunanga kwandakamboenda kuti kunoitwa kwandombe anonzi ndombe akanditi munaya nemari panguva yacho handichazivi kuti yaive mari kumabhonzi ndikubvisei uroi ihwohwo makatenda makanoti ndiri muroi kana kuti akasibata dare akati muri muroi akati neuroi hwamakaiswa akazviona pamweya akataurira aita achiti pana tete venyu ndo vakatigarai saka kuzoya makaiswa nyora saka mudati mubviswa nyora ivo nekubviswa zibvuri ratete vavo saka munouya nemari mauya nemari ndokubvisa izvozvo saka ndakaenda nemari iyoyo akanga ataura ndobva andipa mushonga umwe waakati munotanga kudya mushonga iyoyo mozodya chikafu neumwe waakati munogeza nawo zvandichiri kuziva saka ndashandisa mushonga iyoyo ndakazoona kuti hope dzandairota dzaitaura kuti hazvina kumira muchizvandanda zvinatowedzera hope dzamama akurota mairota hope muchiita sei ndakatorota inzwi richinditaurira kuti zvawaita hazvina kunaka mishonga iyi yatokukonzeresa zvimwe zvisina kunaka saka ndopandakabva ndatotya kuramba ndichiushandisa mushonga iyoyo. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.